Nasi toda kutaura ne gama rinoti mene mene tekene ufasin. Gama iri rinoanika pana Daniel chapter 5 verse 25. Gama iri ndiro ratoda kutaura ne sharo kuti rairevei. Inotaura ne zvemwana waNebukadhinezar ainzi Belshazzar. Belshazzar mambo weBhabhironi akaita mutambo mukuru wezvuru nezvuru zvemakurukota ake nedare rake kuti afadze zvimwari zvainamata zvakanga zviri zviidols. Zviri kunzi mambo vanwa zvinodhaka. Vakadaidzira kuti vaunze mikombe yakanga iri yezvipiriso yakatapwa kunyika yaIsraeri mazuva ekutonga kwababa wake Nebhukadhinezari. Zviri kunzi mikombe yakaunzwa nekomandi yakanga yapuwa namambo. Waunza mikombe iyi zviri kunzi mambo vakadira zvinodhakwa mairi vakanwa waini. Zviri kunzi panguva iyoyo denga harina kuita zvakanaka nenyaya iyi. Zviri kunzi panguva iyoyo Jehovha Mwari wekudenga zvakavashatirisa. Ipapo pari kunzi pakaonekwa chanza cheruoko chichinyora pamadziro. Zvinyorwa zvakanyorwa pachapter ya 5 verse 25 ndizvo zvatinoda kutaura nezvazvo. Gama rakanga rakanyorwa rainzi mene mene tekel ufasin. Ndipo patiri kuda kutaura nezvapo. Shoko ramwari rinoti pakabuda gama rakanyorwa richinzi mene mene tekel ufasin. Iro gama iroro iri harina kuita vanhu vakanga vari pamutambo zvakanaka. Shoko ramwari riri kuti bande ranga rakasunga chiunu chamambo Belshazzar rakatudzuka. Zviri kunzi majoins emabhonzo up King Belshazzar akatanga kugeda geda zvakanzwika. Zviri kunzi zvakadistressa mambo. Mambo vakasuruvariswa nechioneko ichi chechanza cheruoko chakanyora madziro. Shoko ramwari riri kuti mambo Belshazzar vakadaidza ng'anga dzose, vanoshopera vose, vanoratidzwa vose, nevanoita zvose zvemushonga, nevanoita zvose zvekuumba mbira, zvekuridzirwa ngoma, kuti vauye kududzira chinyorwa ichi. Asi shoko ramwari riri kuti pano vose vakadaidzwa panyika yose yeBhabhironi, hakuna munhu akakwanisa kududzira zvakanga zvanyorwa pagama iri. Kushushikana kwakaita mambo Belshazzar nechinyorwa ichi kwakaita kuti vape mhiko yekuti ani nani uchagona kududzira chinyorwa ichi uchava wechitatu kubva kuna iye mukuru wedu mambo vakanga vari Belshazzar. Shoko ramwari riri kuti kuna mambo kadzi vakanga vasara vari kuimba yeumambo vakauyawo uku kwakanga kuchiitwa mafijongo kukaitika chishamiso chetsanza chakanyora madziro. Mastudent veLife Application Bible vakanyora vachiti mukadzi uyu ungadaro akanga ari mukadzi waNebhukadhinezar nekuti vakadzi vamambo Belshazzar vese vakanga vatove kumutambo. Zviri kunzi vasvika vakaenda kuna mambo Belshazzar vakati mambo raramai nekusikaperi. Musanetseke ndangariro dzenyu nechidudzirwa chegama ranyorwa iri. Mukati meumambo hwenyu mune mukomana anonzi Daniel. Iyeye mweya waMwari mutsvene wokumusorosoro ugere paari. Iyeye ndiye aidudzira zvose zvaioneswa baba wako Nebhukadhinezari. Mweya waMwari neuchenjeri neumhizha zvizere mari. Baba wako Nebhukadhinezari vakamupa chigaro chepamusorosoro nekuti uchenjeri waMwari hwekumusorosoro wakanga huzere mari. Iyeye baba wako vakamuita mukuru mukuru wekubata zvinhu zvose zvinonetsa zvinenge zvaita sezviratidzo nezvekurota zvinonetsa kududzira. Daniel unodaidzwa namambo Belshazzar.
vanomubvunza kuti ndiwe ere Daniel wandanzwa nezvake kuti une uchenjeri hwaMwari vatsvene vekumusoro-soro. Mambo vakatanangurira Daniel kuti pane vandadaidza vose vauki vemuno nenganga dzose dzemuno nevashoperi vose vemuno nevaroi vese vemuno kuti vadudzire chinyorwa chaitika ichi. Asi ndashaya kana mumwe wakwanisa kuchidudzira. Uyo uchadudzira chinyorwa ichi ndichamupa chikamu chechitatu cheumambo hwangu. Ndichamiita wechitatu pautungamiriri kubva kwandiri ini Belshazzar. Daniel unopindura achiti, zveumambo izvi ngazvive zviri zvenyu. Ndichadudzira gama ranyorwa iri. Daniel unoti, mambo Belshazzar, munozviziva imi kuti baba venyu vakapuhwa umambo naMwari vekumusoro-soro. Vakapuhwa rumbidzo yakazika pasi pese rino. Baba venyu vakava mutungamiriri aityisa muBhabhironi, nyika dzese dzaidedera pamberi pavo, nekuti Mwari vakanga vakavapa nyasha idzodzo kuti vave mambo. Asi baba venyu imi nekuda kwokuzvikudza vakavarayirwa kuti ndiMwari wakanga wakavagadza. Mwari wakavavhiringa ndokubva vaita mhuka vakagara musango, vakafura sango, vachirohwa nedova rese remangwanani kwenguva yakareba kusvikira ndangariro dzavo dzatarisa kumusoro kudenga vayeuka kuti akanga akavagadza ndiMwari. Mwari akabvisa jee rakanga riri pamusoro pavo. Mambo Belshazzar matadza kuzvininipisa pamberi paMwari wekumusoro-soro. Makatadza kurumbidza Mwari venyu, mukanorumbidza Mwari wezviumbwa wokutsetswa neruoko rwemunhu. Muchitadza kurumbidza musiki wenyu, uyo akakupai mweya wamuri kufema nawo, akakupai upenyu hweminawo nezvese zvakakutenderedzai, mukada kurumbidza vaMwari vasikanzwe kana kutaura. Chanza chanyora madziro chatumirwa kubva kudenga. Chinoreva kuti mene mene, zvichireva kuti Mwari vaverenga mazuva eumambo hwenyu vakaugumisa. Ekel, zvichireva kuti maerwa pachikero mukaonekwa makareruka. Ufasini, zvichireva kuti umambo hwenyu hwakamurwa nepakati, mumwe wapuwa kumaMedes, mumwe wapuwa kumaPersian. Ipapo mambo Belshazzar vakadaidzira kuti Daniel ngaapfekedzwe nenguo yehumambo. Daniel akapfekedzwa nguo yehumambo, vakatora chuma vakaisa mumutsipa make. Shoko rikadaidzirwa rinoproclaima kugadzwa kwaDaniel kuti ave mutungamiriri wechitatu munyika yeBhabhironi. Usiku hwekare ihwohwo mambo Belshazzar vakaurayiwa. Darius muMedian ndokugadzwa mambo ane makore 62 ekuzvarwa. Tsanangudzo yamene mene Tekel Ufasin ndoye yandoda kutaurira mudikani wangu. Wayerwa pachikero ukaonekwa wareruka. Mazuva akwe ekurarama panyika akanyorwa ndobva apera. Waita overdue, wapfurikidza kugara panyika. Unoziva zvako kuti kuna Mwari asi haudi kuvanamata. Mene mene Tekel Ufasin zvataura kuti ndakakupa enough grace asi hauna kudzishandisa. Nhasi unoyu tiri kurarama mumene mene Tekel Ufasin. Wapuwa enough grace yerepentance asi hausi kuda kuitora. Mwari unomuziva zvako asi hausi kuda kumunamata. Tekel zvakanga zvichireva kuti wakaerwa pachikero ukaonekwa kuti wareruka. Zvakanga zvichitaura izvo kuti wakanga uri munhu aifanira kunge akafa kare kare, ndokubva wawanikwa uchipara chivi panyika. Watsvagwa kunzi ndiani apara chivi ichi, wakaonekwa kuti zita rako rakanga riri kune vakafa kare kare.
Saka kune munhu ane zita rakatoenda kare kare achiri panyika ino. Asiri kuda kutora mene mene teken ufasini yakaitwa na Jesus Christ pamuchinjikwa. Jesu ndiye mene mene teke ufasini ye generation yedu yatiri nasi. Ii yainzi mene mene teke ufasini yakanga iri grace period yakaitirwa King Belshazzar. Panguwa ye BC, before Christ. Nasi unoi tinonzi AC, after crucifixion. Saka after crucifixion isusu tinea tinonzi grace. Grace iripo ya nasi do mene mene tekeni yakanga yakapuwa mambo Belshazzar. Saka unodaro wakavarairwa usika zivi kuti mene mene tekeno ufasini zvinorevei. Zvinoreva kuti watariswa waparachi panyika. Vaku kuchaga wakaone kwa kuti zita rako rakanga richinzi wakafa kare kare. Saka iwe urukutamba pamene mene tekeno ufasini usiri kuziva kuti zita rako rakato lapsa kare uku. Kune vakaenda kuzororo. Saka hama yangu ndiri kukuyambira pazuwa ranhasi. Kuti mene mene tekeno ufasini zvakaitika izvozvo mambo vasikazvifungidziri. Vakanga vakavarairwa vasikazivi kuti chanza chichanyora madziro. Chanza chakanyora madziro mambo vakavarairwa. Tine hama dzimwe dzakavarairwa dzichapepuka dzakuona chanza chichinyora madziro. Isusu tingasachiona zvedu asi we mwene wazvo uchanyorerwa padziro rako uchiona mene mene tekeno ufasini. Nekuti nyasha idzi dzatiri kuitirwa idzi ndidzo dzakaitirwa Nebukadnezar. Mwari vakanga vakamupa mukano kuti pamwe anogona kunzwa shoko akashanduka. Anogona kurangarira zvakanga zvakaitirwa baba wake Nebukadnezar pfungwa dzake dzikashanduka. Asi haana kuda kutora izvozvo nekuti akanga ane manyawi. Saka iwo manyawi yako auina weiwayo ayo ndiwo achakuita kuti uone dziro richinyorwa mene mene tekene ufasini. Usafarise nenyika ino iyi. Rangarira mwari wako musiku wako akakusika. Nguva ichapera zuva rauri kuona rakabaka iri richakudzimira. Waona mene mene tekene ufasini. Igrace dzaJesus Christ pamuchinjikwa dziri kukuraramisa iwe. Wakanga wakatongerwa rufu Isaiah 53 inoti wakanga wakatongerwa rufu asi Jehovha vakarangarira vakabvisa kutukwa kwako vakabvisa kunyadziswa kwako vakazvitakura iwo Mwari vemene vekumusoro kudenga vakabvisa umwari hwavo vakanyadziswa nekuda kwako. Asi nhasi iwe uri kutamba uchifamba pamene mene tekere fasini. Uchiita chivi ichi iwewe zita rako rakatoenda kare kurufu. Hama yangu nhasi uno pepuka. Pepuka nhasi uno nekuti nguva yapera. Chitima chiri kufamba iwe uchiita zvauri kuita chichisvika pastation. Munozobanganyuka bero rarira kindi imi baba mavigwa. Musati maziva musiki wenyu. Musati marumbidza musiki wenyu. Belshazzar akafira nyaya yekuti imi Mwari maimuziva asi imi hamuna kumurumbidza. Ndicho chauri kutongerwawo iwe mudikani nacho nhasi kuti Mwari wewe unomuziva. Uri kuona zviri kuita vanhu, uri kuona zviri kuita murume wako, uri kuona zviri kuita mukadzi wako kuti iri ruoko rwaMwari asi hausi kuda zvako kumunamata. Bhero richarira chitima chasvika pastation. Uchaona chanza chichikunyorera madziro ako wega. Uchapepuka mvura yanaya. Nhasi inzwa shoko raMwari.